Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV ese nyika. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Chatunga mukomana weviolence achinyomba Holy 10. Munongoziva mega Holy 10 akarelease album. Saka Chatunga anyora achiti iye Zvirinani kunzwa manyoka than kunzwa bhama ramufana uyu. So handizi guys munoti kudi asi vanhu vazviramba vadedza kuti aiwa album rake rakadhakwa vamwe vachiti rinonakidza. Mumwe muna uyu akati Zvirinani kunzwa mabayo pano kunzwa album raHoly 10. Mumwe muna uyu akati usarwadziwe iwe mufana iwe Chatunga, album raHoly 10 riri kunakidza. Mumwe munhu akati I think you are the only true blood of Robert Mugabe. Mumwe munhu akati iwe mudhara wako aingomamira nyika yese wanu usati udze zvisina nebasa. Mumwe munhu akati Holy 10 abika duzvi apa paalbum. Mumwe munhu akati munhu anongozopera ega vari kureva Holy 10. Asi ndateerera album racho ndikaona kuti especially Holy 10 paakafeature Kimberly Richards ndo masong anenge ari kutinakidzei. Mumwe munhu akati Chatunga you ungovernable. Mumwe munhu akati ngamu akati hamusi kunyeba gushas. Mumwe munhu akati kuteerera album raHoly 10 unogona kupedzisira wakuvenga maspika ako uchifunga kuti ndo ari kukunyaudza. So handizi guys munoti kudi asi ndateerera tikatarisa kuti album iri rinonzi Risk Life 2 rinodarikwa naRisk Life 1 because Risk Life 1 anga achiri naMichael Marks. Ndo zvachitaurwa nevanhu vachiti papa wakaimba wina Michael Marks manje makagona Risk Life 1. Ndo zvaimbotaurwa naMichael Marks achidedzera kuti ndindakabika ndindogona mirai muone paachaita rimwe ini ndisisipo anokuimbirai zvinhu zvisina nebasa rose, of which Michael Marks zvakuprova kuti Michael Marks aitaura chokwadi because Risk Life 1 rainakidza zvisingaite kudarika Risk Life 2. Asi Risk Life 2 in South Africa pane ngoma 2 dziri kutrenda, Holy 10 achifeature mukadzi wake Kimberly Richards. So handizi guys, please comment down below mutiudze kuti which one is which because vanhu vari kuzviramba vari kudedzera kuti apa hapana zvaimba atadza mujaya apa. Vamwe vanhu vadedzera kuti atopera ndokupera kwake apa aidedzera kuti iye anogona kuimba kudarika Winky D. So please guys comment down below mutiudzewo because ndo nyaya yangatauya nayo. Don't forget to subscribe to our channel, like our videos kuitira kuti mavideos edu aende kure. Ndo nyaya yacho guys. Thank you so much, it means a lot.